vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Chandiri kufira mukomanashe, ndiri kufira kuchengeterwa vabereki vangu uye zvekare nekuendeserwawo hanzvadzi yangu ari kuZimbabwe kucollege. He is in college right now. Ndokusaka ndiri kungoramba ndakanyarara, but ndanzwa mukomanashe nekugara ndichingorohwa almost each and every day. Ndinogara ndichingorohwa nembinga yacho iyi yakandiroora. On top of that, akandiudza kuti iyewo munhu anoita zvechivanhu, ndo matangiro azvakaita. Saka paakanditi inini ndiri munhu wechivanhu, kana kuri kunzi kana tikazodanana I need you to understand. Saka kana munhuwo aine mari mukoma, apa uchibvawo kumhuri kwekuti vanhu munotambura, you just think kuti this is the only way that you can ever make it in life. So mukomanashi ndakabva ndachizomubvuma paya ndikati ko chivanhu chacho chakamboshatei. Ndainge ndisingazivi kuti how deep does it even go. Mukomanashi murume uyu akabva achizotanga kuenda neni kun'anga dzakasiyana siyana. Ndaingoona zvetichingofamba nemazimotikari, mazirange rover, mabenz nei ndichingotiwo saka chivanhu chakanaka, but ndainge ndisingazivi kuti kuseri kwechivanhu chacho ichocho chaanowanda nacho ndokune urombwa. Uye zvekare ndainge ndisingatombozivi kuti iye ainge atori neimwe imba yaainayo muBrits umu mukomanashi. Saka imba iyi mukoma inongovawo like an abandoned house, no one even stays there. Takaenda kuya mukoma ndokubva ndatoona kuti mainge musina kana furniture or anything. Apa musi wacho kwaitonhora sei mukomanashi, ndokubva azonditi uya timboita bonde. Takaita bonde achiti kwainge kuri kuzadzikisa chivanhu. Apa tichinoita bonde mukoma, ndichiita bonde naye ainge akapfeka machira acho iwawo anonzi ndo machira evavhimi nei. Zvose mukoma akatobata netsvimbo, because ane kamwe katsvimbo kake kadiki diki, ndo katsvimbo kacho ikako kaanoshandisa mukurombwa kwake. I accepted everything. Ndikati munhu wangu sezvo iye achiita zvechivanhu, let me just respect him. Ndinonamata hangu, but this is about love, it is not about God. Let me just respect my man. This man is going to marry me. Zvechokwadi mukoma ndakabva ndazoroorwa, but pandakaroorwa mukoma everything was just weird, because akandibatisa mari yacho iyoyo yaakazoenda kunopa vabereki vangu. Then one day tainge takatogara achitoona hake bhora rake, because munhu anofarira bhora, akangovhunduka mukoma ndokubva angoridza mhere, akangoita zvekuti yei achimhanya achienda kubedroom. Ndakatovhundukawo ndikati kochiko futi chava kuitika. Akaenda kubedroom kuya ndobva atanga kupopota, akapopota achiita sekunge ainge achitaura nemunhu. Ndakangoti zvimwe kuda, maybe ane munhu wari kutaura naye pafoni, because akasimuka akabata foni yake, but ndainge ndisina kana kumbonzwa foni kuringa. After that ndopa akadzoka mukomanashi akapfeka machira ake iwawo, naked, nothing else, asina boots, akabata svimbo yake akabva anditi nditevere. So ndo zvaanogara achiti, anongoita kunge munhu atogarwa so, ende kana atoita semunhu agarwa akatondiudza kuti you have to do zvatinenge ndatokuudza kuti let us do chakati nechakati, because kana ukasazozviita zvinhu zvedu zvinodhakwa. Semunhu ainge achivavarirawo kuroorwa nembinga, wamana kuroorwa nembinga chinhu chakangonaka, apart from urombwa, but upenyu hunongodawo murume anenge aine mari yekuti nhasi uno kana kuri kunzi zvinhu zvikaoma, mukomanashi murume anokwanisa kungotongotumidzira mari kumusha. And at that time ndichitanga kudanana naye, ndega ndakati ndakagara pasi, abuda zvake aenda kumabusiness meetings ake, ndopa ndakabva ndafonirwa namundara zvichinzi amai vainge varwara, vainge vari kuchipatara, apa painge pachidiwa mari. Mukoma, all that I had to do was to tell him kuti amai varwara kumusha. Akabva andibvunza kuti saka pari kuda mari, ndikati I don't know. Akabva anditi vatumidzire 1000 US. Ndopa ndakaona kuti chinhu chinonzi mari yakanaka mukoma. Pose ipapo zvekurohwa zvainge zvisati zvatanga. So ndakaramba ndichingomubatsirawo pakunzi kana aine mhiko dzake dzaanenge achida kuti ange achitevedzera, neniwo ndinenge tichimubatsiridza, sezvo iye achiti ndiri mukadzi wake ndinofanira kuti ndige ndichimubatsira. Ipapo mukomanashi mushure mekunge apedza kupopota whatever that he was doing, akangouya akati nditevere.
mukoma tikaenda kumakuva, but ndakabatikana hangu ndikati saka munhu uyu anombonditora sei, vabereki vangu anovatora sei. Takati tasvika kumakuva, mari iyi tainge takaisa muchiplastic bag because yakawanda, mari yacho iyo yainge yakawanda. Ndokubva azotora chiplastic bag chechiya akabva arongerera mari iyaya pamusoro peguva. After that mukoma akapopota ndokubva achizotora mari iyaya akaidzosera muplastic bag akabva azondipa mari iyoyo. Ndakambotya kuda kuibata mari iyi, but ndakangoti zvino ndoita sei. Takaenda kumusha ndikabvisirwa mukoma, but vabereki vangu ndinangana kumbogara ndakavaudza there is this other friend of mine, ndiye wandakangoudza kuti shamwari munhu wangu uyu anoita zvechivanhu, but pane zvimwe zvinhu zvaanoita zvandisiri kunzwisisa, but handina hangu kuzomubudira pachena kuti iye anodai. Mukoma nashi ndakabatikana, we then returned back. Takati tati garei mukoma. There was this other day takangonetsana nekanyaya kadiki because mubedroom mune rimwe bucket, so rinongogara mubedroom ndere red. Akangonditi bucket iri usaribata uye zvekare usarivhura. So ndiri munhu anofarira kungogara ndichingotsvaira like even though tina maid wedu, but I don't feel comfortable having another woman in my home, so I just like to clean. Saka iye ainge asipo mukoma, ndakangobata bucket area, I just shifted it because mumba mainge maita problem yemasvosve, saka ndainge ndichida kuisa Blue Death. When I shifted it, immediately mukoma phone yangu yakabva yaringa, then ndikaona kuti it was my husband that was calling me. Akabva anditi saka unofungidzira kuti wakangwara. Ndikati what do you mean? Kana muchinditi uri kufungidzira kuti wakangwara, ndaita sei? Then akabva atanga akapopota, and anoti kana atanga kupopota mukoma haambokupikana mukana wekuti unge uchimupindura. So akapopota, within a couple of minutes ndikatonzwa motikari ichitodriver, then he just banged the car and he left it running mukoma. Ndini ndakazotoidzima motikari iyoyo, ndakarohwa mukoma nashi. On that day, the first day, haana kundikuvadza, akangondorova mambama. Pandakabuda panze akanditevera, ndokubva ndadzima hangu motikari, akandiseka akanditi unodzima motikari mari yacho ndiwe wakaishandira here? Ende ainge achitotaura zvinyadzi mukoma, akanditukira vabereki vangu. Ndakangoramba ndichingochema kubva zvaakandirova mukoma kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti ndinongorohwa for no reason at all, ndinongogara ndakakuvara. Yes, we have a family doctor wekuti kana ndikarohwa then he instructs the doctor to come and nurse me up. Ndinongogara ndiine mavanga ekungorohwa, ende chimwe chinondirwadza ndechekuti anondishora chimiro changu. Anotondiudza kuti nemari yandiinayo ndingadai ndakatoroora mukadzi wekuti ane magadziko anoenda nekoko, but iwe utarira zvauri hauna kana backside, hakuna kana chinhu. So I just feel depressed at all the times. Ndinoti kana ndikafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichiita walk away. Mukoma in this marriage akatondiudza kuti uchabuda usina kana chaunenge uinacho. So I'm just a victim. Uku mwana mukoma, mwana ari kuramba. Ndambozama, ndichazama mukoma, maplans ose apa semunhu wekuti anoita zvechivanhu. Dai ainge achida mwana angadai ainaye because anozivana neng'anga dzakawanda dzimwe dzatinotoona pamaYouTube. Vanototaura mukoma, noti kuti kutaura kwake kuti anenge achida kuti ng'anga iyoyo inge ichimubatsira, but zvekutozivana zviya zvekutoti vanotoita nyaya kutofonerana. Kana dai aida mukoma, kana ndirini ndine problem, aingoudza kana any ng'anga yaanoda yemuno muSouth Africa kana kuti dzekuZimbabwe, even dzekuMalawi, ndoenda ndonouchikwa. But ndinoti kana ndikangomubvunza kuti saka muri kufungei nezvayo nyaya iyi, anobva angoramba ari zi. Kana ukaramba uchingonetsana naye ndipo paanobva azotanga kupopota or kutorohwa mukoma nashi. So I'm just keeping quiet. My friend knows kuti ndiri kugara ndichingorohwa nemurume. Iye anongonditi shingirira zvichaita because haazvizivi kuti pane dzimwe mhiko dzandinopota ndichiitiswa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Anzi pane pandakambonzi enda kuholiday kuDubai, so ndakaenda kuholiday nemuneina wangu. Fortunate enough patakadzoka mukoma, even though tainge tiine hembe dzedu nei, so I just wanted my little sister to go with me to my bedroom.
dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaenda naye kubedroom kwangu hameno kuti ndainyarira pai. So she just went to the guest room, ini ndikabva ndaenda upstairs. When I went into my bedroom ndopa ndakabva ndaona kuti mumba mainge makazara tsvina dzekitsi, uye zvekare mainge muine imwe kiti yainge yakatozvarira mubedroom. Ndakamubvunza akabva atopopota. Usiku hwacho akazouya ndobva azoklina akatora kitsi iya nezvana zvayo akazviisa mubhasiketi ndokubva abuda. Mukomana ndakapererwa kana excitement yose yandainge ndiinayo semunhu ainge akabva kuDubai for shopping and having a nice time with my little sister. I was just sad until munin'a wangu azodzokera hake kuZimbabwe. So as for my family, they don't even know kuti this is what I am going through and this is what I am dealing with. Please mukomana ndipostereiwo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am regretting a lot mukoma ever getting married to this guy, but at the same time ndinoti kana ndakazvitarisa ndakamutarisa, kana ndikazofunga vabereki vangu ndinobva ndakuti zviri nani kuti ndinge ndichingoshingirira ndingoita zviripo mukoma. What else can I do? Ndakazvarwawo ndiri murombo ende ndakazviudza kuti handidi kuti ndinge ndichizofa ndiri murombo. Neither do I want my parents to die poor. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakazviudza kuti handidi kufa ndiri murombo. Zvinofadza here nhai vanzvadzi kuti munoti mabuda pamunodzoka munobva maona kuti mubedroom menyu it will be like a toilet yekidzi, hanzi tsvina everywhere, kidzi dzichizvarira mubedroom. Zvakangoma hazvo vedu we. Kune chivanhu chakadaro here. Hapanzi munhu kana ndikabata bhaketi rake rered iroro anondirova, anobva azviziva kunyangwe ari kwaanenge ari. How do you know? Maybe mubhaketi munenge mutori nemaparts evanhu. You should open it up. Asi ngatitaurei nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi I am suffering for the sake of my parents, for the sake of my brother who is in college. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I am in my final year at university, so I seduced my lecturer. Tiri kutorara tose kutaura kudai so mukoma. Kubva ipapo patakatanga kuita madhiri. Ndingangoti this whole year mukoma nashi. Kuchikoro kwacho ndaingoenda zvangu kungoendawo, but he was doing all the hard work for me. Ameno mukoma kuti zvakangotangawo sei, but all of a sudden I was smiling at him, he was smiling back at me. Then ndikabva ndatongofunga plani iyoyo yekuti zviri nani kuti ndinge ndichitongorara nawo sei ava, so that he can do whatever that I want him to do for me. Ndiyo secret yangu yandiinayo. I had told myself kuti after university ndoba ndichazotanga kuita zvekurara nevarume, but it just happened. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiseviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo kunoku kuZimbabwe, but ndakabvawo mukuuraya imbwa yemuvakidzani wangu. The reason as to why ndakazouraya imbwa yemuvakidzani wangu, ndakaita yekuisira poison mukoma. Ndakanyatsokuenda kubucha ndikanotenga nyama yangu, then ndokubva ndamwaya mushonga. Imbwa iyi ndaitoziva kutoti usiku inotouya pamba pangu, ndokubva yazodya nyama iya yandainge ndakaisa poison, yakabva yachizofa imbwa iyi. So mushure mekunge yafa ndakabva ndazoitora ndikabva ndazoiisa mubhuti remotikari, ndikabva ndadhiraivha ndikabva ndazongonoisiyawo kusango, because ndakaona kuti kana muvakidzani wangu akazozviona kuti imbwa iyi yafa nepoison apa takambotukana futi, then she is going to know kuti it is me. Mukoma, the reason as to why ndakazosvika pakuisira poison imbwa yemuvakidzani wangu, it was because yaipota ichichera muzasi mejerawo, then yobva yakwanisa kupinda pamba. Kana yapinda muyard mangu yobva yatanga kuchera mugarden mukoma, just messing up.
like a good neighbor. I took my videos imbwa iyi ichitochera ichiita sei, and I then sent to my neighbor ndikati, neighbor, this is what your dog is doing. I don't know kuti woita sei, but mukomana munhu akatongondi blue tick. She did not answer me. Ndikati zvimwe kuda, I don't know. Then the next day ndakabva ndaenda pamba pake ndikati, neighbor, ndo zviri kuitika. Ndikatomurakidza kuti tariraone ndo panopinda nembwa yako, wadii wakwanisa kuita plan. Ndokubva aramba zvake akanyarara. Mukomana one day akabva azotongondituka mushure mekunge ndamutumidzira video, akanditi, imi amai mukwani mazvinzwa, kana musina chamunenge muchida kundiudza, why don't you just block me rather kungoramba muchingonditumidzira zvimavideo zvine inini zvimavideo zvamunotora. Yet I was trying to show you kuti imbwa yake is messing up my flower beds, my garden. But mukoma akabva atanga kupopota, akapopota mukoma, ndikangomusiya ndikati, no, it is okay, forgive me. Ndakabva ndatenga poison mukoma, ndokubva ndaiuraya. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Zvimwe kuda ndichaenda hangu kugehena because ndakauraya imbwa yemuvakidzani wangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo ya pakaipa maneighbors, muri kumboitana seiko ikoko. Regedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoko kumhiri kwemakungwa. Mukoma nashi ndiri kudyiwa mari neumwewo celebrity. Ndauyawo pano ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So mucelebrity uyu mukoma, kunyange kutotaura zita rake vanhu vazhinji vanotomuziva. She is married. Pane paakambouya kunoku kuUK, auya kunoku kuUK, then ndokubva ndachizomupfimba nekuda kwekuona kuti ndine zvimari and I don't have a family. I was just an orphan mukoma, so I don't have anyone. So she took advantage of that. Ndokubva tatanga kudanana paya. Takadanana mukoma, but ndakazoti ndamuka, then I found out kuti she was shooting me a video apa ndainge ndisina kana chadainge ndakapfeka. Akangonditi, this is going to remind me kana ndava kuzimu, whenever I feel like I want you, ndinenge ndongokutarisa ndichitongotarisa mavideos ako. So takadanana mukoma tichitana mavideo calls. Ndaisaziva kuti pose pataita mavideo calls achinditi chimbobvisa hembe ndoda kuona zvinhu zvangu apa nekupusa. Ndaibva ndarakidzawo face yangu, then mavideos acho ose iwawo anawo akandiudza. So she is catfishing me mukoma. Mwedzi woga ndinotomutumidzira mari, and she is sustaining herself nemari iyo yandinomutumidzira. I am even scared of her mukoma. I don't want to be on her bad side because I know what kind of a person she is. She seems to be someone that is lovable online, but when I got to know her, that feeling that I had for her, zvokuti nochingoti celebrity iri ndinorida, I love her because of who she is. I saw the other side to her, in which it was quite terrifying when I was dating her. I was already dating her, but it was too late mukoma for me to turn back. Mwedzi woga she demands money from me. Even her husband knows kuti I once slept with the wife, but to my surprise the husband did not even say anything. Shaikuziva kuti ndochigemu chavanotamba here kana kuti mukadzi ndiye ane simba kudarika murume. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndikudawo advice. Let us try to give him advice.